Sunzi nemumwe musiteno mukadzi zvikanzi aiwa tsanangurira vana chokwadi usati ana mai guru vaudzi chokwadi vana vazivi vanzwe zvichibva muromo mako kuruzivo ukataura kuti makunogara namai guru ukutaurira vana ava zviri bad udza vana ava chokwadi kuti ava ndo mama vako nandakakuba iwe Jose ava ndo mai vako nandakakuba pavakadikona ukaita violence but no handisisina simba racho rekuda kuti ndivabati kuvaruwa panguva yekosi nguva indaida kuvaruwa vacho ndakavashaya nguva indaida kuvaita zvisizvo zvandaifungira ndokwanisa kuvaita ndakavashaya saka simba racho ndakandisina ndakabodoka ndasina na simba racho rekukwanisa kuvaruwa ndaiti ndikasvika nditi patutu hatasvika chikafu chatoena zvaingotambira but aino takagara magara takaita ainogara kwake ega zvozvikuudza kuti mwana ane stress zvakaitika ndezvekuti kuti zvizobuda pachena murume nemukadzi vakanetsana saka murume aiti hanzi ndaiti pada akahura vana kozi hanzi paakawene wangu mwana anga asiri mwana urikudzi kuti kacheche anga ane big board saka hanzi paakaiwa neso chingoti makuru kuti hanzi vanhu vaingoya vachiti vakaona mwana obva wangoenda saka akarera vana vanga vasina mabhebhe kurera vana irira zvakanaka but pamabhebhe apa ndofunga dhirira karaita dzaobuda kozvi pamakadhi zvisina kubaisa mabhebhe nokuti akabvunzwa musentro kuti saka vana mabhebhe kadhi zvese majekiseni zvika ndakabaiswa saka patikasvika kuchitungisa tichingosvika chingodza vanhu tichadi tasvika handina kumboti nguva kutogara kwandagarisa ndangoti tichisvika handaumbona nguva yekuti ndiise mvura mukamwa vanhu vanga vatuya nemota vojamba pano kati pane muchato here pane chikozi vairidza mota ichiridzwa zvizvo kuti pane muchato vachiridza bhero vanhu bva vauya ndiri kutosvika ka vanhu bva vatozwa kuti mwana auya vanhu bva vauya vakazadza mota rori yese bva vauya bva vasvika bva kuti hatisi kupinda mba hatiniine mumba isu bva vazara yadhi yese bva vapfugama svika toda kutanga tanamata tozotanga kufara vanhu bva vapfugama bva vanamata mufaro wedu kuva nemi pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Nhasi uno pachirongwa My Story. Tiri kudzokera zvakare kunyaya yatakakusiyai makagara muchishaya kuti moita sei yatakagumira panzira yamai vakabirwa mwana ane 2 weeks kwakuzowanikwa mwana akuda kutosvitsa makore 10. Nhasi uno tadzoka zvakare uko kwatasvikoona mai nemhuri yavo vana vese 4 varipo nemwana akanga ambokura aine vamwe mai kwakuzoona mai vake chaivo nyakutumbura vaava kugara navo. Ngatinzwei mai vachale vachitaura kuti zvakazofamba seiko paye pavakanzi nemupurisa makatengesa mwana nepondo kuzosvika pavakapiwa mwana koiye zvinoizvi vari kugara sei nemwana. Mwana akagamuchira here kuti ndimai ko ivo mai vari kugara sei nemwana uyu ko vamwe vana vakagamuchira sei umwe wavo akanga asipo for 10 years. Ngatinzwei mai vaCarlos vachitaura. Mai Chale zviri sei? Zvakakutorai nguva yakareba sei kuti mukwanise kuzoseka kuzonyemwerera kuva nenyemwerero pachiso chenyu mashaya mwana? Zvakatora makore 10 years 12 years. Saka this smell came back mwana adzoka papari pamwe pekuti unongoda kufara but then you start feeling guilt kuti shosho ndingayazofara here nini kana kusekerera stereki ndisiri kuziva kuti mwana wangu ari pai. Kufara unongochifara but unongooneka that mako unongochingofaro zvoto hauzosaramba wakangozvisungikana but unongooneka eka that mwoyo mako. Pane umwe munhu akamboti ukafirwa nemwana ukachema ukamuviga pane nguva yekuti unonyaradzika uchiziva kuti mwana wangu akararapa pane kuti mwana hausi kuziva kuti ari pai. Chokwadi. Pekuti dzimwe nguva kuti even pauri kudya woti saka kana ari mupenyu adya here kana kuri kuti ari mupenyu ari kugara zvakaiti zvakanaka here kana akafa dai hangu ndakangoona bhodhi yake ndese ndoviga. Ndoda kutorai kumashure musi
wamaudzwa kunzi mwana awanikwa. Tiudze zvakafamba sei? Kasvika pamba pandailoja ndopavasvika pavati vaindiro kuti tikuda munonzi Natasha Chikwana. Zvikanzi Natasha Chikwana hatimuzivi, zvikanzi mai vakabirwa makanzi oraiti mai chako vakugara kumhiri, asi regai tikupe mainini wacho muende nawo kumba kwavakugara. Saka masiti ena akabva uya namainini wangu. Saka ndakangoti rara kutodoka ndipo wakabva wasvika. Wangoti amai makadii? Ndikati atiripo kusvika mune chitupa. Ndikati esha ndine munotora chitupa. Ndobva ndangovatamudza chitupa. Saka inini pandakaona maini wangu ari mumoto nhangu yakatsemuka. Ndikati asi kuti murume uyu anofanira kunge ane mhosva yapare here yanzi ende munogombashi vakadzi vake vanonotaura vakarohwa. Saka ndakatanga kudikitira kuzi musi wandakabirwa mwana dhei racho ndakaona vanhu vairohwa. Saka ndakatanga kuona kavhizhini kemarohwerwo aita vanhu kati takutonotochwa sematochera ndaiona vamwe vachitochwa. Saka pandakapinda mumota ndakatanga kutoshevha kutodedera chaizvo kutya. Ndo pandichipinda mumota maini wangu akabva nditi amai chali ene mwana anzadi awanikwa. Saka masiti ena yakabva nditi kutengesa mwana nepondo. Adatanga kutoseka ngati nepondo chisvo ndakapuwa $2 kanyi. Zvikanzi zvakafamba sei pano yemwana uchi pandavatsanangura zvakafamba so. Zvikanzi saka mangwana mauya kucentral mwana adi awanikwa. Ndezvamukutaura nestatement tona mukadzi zvingoenderana. Hamunabva mazoti endei here nhasi mangwana futi mangwana haana kukuitirai kure? Noti zvinhu zvazvane nguva yakareba. Saka ndandisingabelieve kuti is it true or false because zvinhu zvazvane time. Saka ndangoti ndozobelieva ndasvikapo ndamuona chokwadi here because pane kumashure pane tembonzi kune vana vawanikwa tobva totomadhini ndiwo tanaana havasiriwo. Saka ndanga ndisisina kaika kabhatye kuti pamwe dzimwe dzenguva mwana uyu anodaro ari wangu, pamwe unofarira mahara mwana asiri chi because kana maisina nyaya nditi kuno chingonzi kune vanowanikwa vanowanikwa nemasiblings akangofanana nevangu ende wangu mwana uyu anga ane betmark paruoko rekuraiti ndona mazera andamiita. Saka kwaibva kwanzwa kwanikwa mwana kuri mwana wawanikwa ane betmark paruoko toti kumadn ende mwana uyu anenge ane masiblings akafanana nangu but ozoita madn mwana anenge asiri wangu. So ndakati ndozofara ndobhiliva ndakaita kuti shuwa ndiyeri munhu wandakadi wandakapa mwana. Sa hakuna kuedza kozi matsanangurira vakaita ndo vakazondipa kuti zveshuwa ava vanhu ava pandakaripota nyaya yangu vanhu ava ndivazivi nyaya yangu aitwa namandebvu vanhu ava vanomugara vaita nyaya yangu. Saka vatozive zvokuti $2 ende zvauri kutsanangura ndo zvakaitika. Saka ndakanonokera kuedzera uchida kunyatsomuona kuti ichokwadi baba chana anga asipo angaenda kukaroi ndobva ndatomufonera pakati baba chale muite mukasire kuuya mwana ari kunzi adi awanikwa nza uri kunyeba. Ndikati shuwa mukasira kuuya mwana ari kunzi adi awanikwa. Saka baba chale akabhati andosvika. Baba chale akazosvika ma11 achisvika handina kumborara. Ndaida kuti kuedze ndine ndinoona zveshuwa kuti mwana adi handizvo here kwakaedzawo zveshuwa unondaita kapepa ndoona kuri kuma1 ndorara futi ndopepa ndikona dzakuma4 hakuna kwakanonoka kundiedzera musi uyu zvezvekuti ange mwana anenge atengerwa hembeka. Saka dhiye rake rinonoka kuedza kuti hadzipfeke kwaedza ndatomukira ndakugesa mwana kosi kajunior kakari kadiki iri kamwana wangu. Uyu junior ndewechingani? Wechi4. Kajunior kaive kadiki ndagesa mwana ndabereka ndatoti baba chale handi ndakataenda ndisvikawo central. Ini ndanga ndine excitement yekuda kutsvaga pane mwana. Handasvika kuti gadzikwa kwatika mune imwe room mune mamwe vari kuitawo basa ravo haini handichakwanisi. Ndobva ndanzi najachu wekuhomeside kwacho zvikanzi ndofunga maichale maakutsva. Ndikati aini ndaakutotsva handichakwanisi. Chikurangurira futi musi washaya mwana maitsva kamuchidikitira iye zvino musi washayikwa mwana maitsva muchidikitira iye zvimanzwa kuti mwana wenyu awanikwa. Ndaitsva kunonokerwa kuti ndokona kuti ndizverisika takamirira nguva yekuti tikumirira zvikanzi nevamwe vacho ndakuti kana masi vacho zvikanzi vana vaenda kunotorwa kwarisapi asi mai vacho varimo. Zvikanzi mwoyo wendikuza tiri kudoka kuda kuona. Saka ndofunga iwo intention yavo vaifunga kuti ini ndichapinda ndokubata
kurova mukadzi kozi hatina kungopinzwa taita zvezvekupinzwa tine vanhu kuti pamwe ndinogona ndikaona mai vaveka ndinogona ukaita kuita gumi rakadya vaviri kuti ndinogona ukaita violence but no handisisina simba racho rekuda kuti ndivabate kuvaruva panguva yekosi nguva indaida kuvaruva yacho ndakavashaya nguva indaida kuvaita zvisizvo zvakaifungira ndokwanisa kuvaita ndakavashaya saka simba racho ndakandisina ndakabodoka nhasi vana simba racho rekuti kwanisa kuvaruva saka naa ndapinda ndine vamwe masitting ndapinda pandanzi ndiyo here mai vakakubira mwana ndikati ndobva abvunza zvikanzi inoita ndiyo here mukadzi wakatorera mwana zvikanzi ndiye but asimba anga asinawo simba wadai so ndikati ndiye here akakutorera mwana ndikati ndiye dzichibuda ibva mai Jose vawapinda futi nevamwe vawaona hatina kupinzwa tese taipinzwa shoma neshoma pamwe tikapinda tiri tese pamai Jose vanenge vakazarawo ini ndakazarawo tomuita kanyama mwane vanhu saka nguva yacho zvazvatodarika zvekuti pandaifana kumuruva pacho ndakatotadza musati mabirwa mwana ndinoda kumbokutora kuti ndezvipi zvamaifunga kuti pandinoona mukadzi uyu ndinomuita ndaitofunga kuti musi wandomubata pamere uswa handizivi kuti ndaigozomuita sei but ndaingoti musi wandinongomubata pacho handizivi kuti ndaizvifambisa sei but ndaingoti musi wandinonzi ende pese pandaenda mutauni pagolf pipe ndaigara ndakamuratidza kuti one of the days ndichasangana naye chete ende ndikangosangana naye chete ndoda kumubata zvoti unongoti wandibatirewo mbavha handisi kuzoti ndinoda kuti vanhu vangondibatsirana kuti tinenge tichimurova takawanda vemutemo vanozoita zvawanda but tinenge ndati vanhu ndibatsirewo menzengwa pamwe simba racho rekuti ndizomurova ndiri ndega neitoda kuti vanhu vese timurove maitomboona simba rekusvika kugolf ndaisvika munoziva pane pamwe pekuti ukashaya chinhu chako unoramba uchitenderera panzvimbo 1 dzimwe ngomboenda wombodzoka futi wombotenderera maizviitawo here zvekuti nguva zhinji pese panaipinda muto ndaitotanga unanga kugolf ndichidonotendera ndikasa mukadziyo kuti one of the days tosangana chete auya kuzotenga zvadotenga ndichasangana naye kana akabereka mwana kana ndichasangana naye kana mwana wangu kana ndichasangana naye pamwe asisina mhanzi saka ndaingosvika ndotendera chingomutavisa pese pandaifamba mutauni ndaifamba chitasisa vanhu kuti ndine munhu undaitsvaga pese pandaifamba asi pese pamakafamba hamuna mubvira mamuona for 10 good years hamuna handina nekuti iye apa akatora mwana akabva ananga straight kwarusapi ende kuno kwaranza anogara ambotsika aingotambira kwarusapi ndaiti kana kauya kuharara aiti nguva yokutenga zvake tumunetobva semunhu aiziva mhosva yake anomugara abatikira kuno kuharara masvika mamuona ane chaakataura here akangoti sori henyu ndaidiwa mwana ndomuda mundiregererewo ukati ndikati anoregerera munhu ndimwari ini ndatokuregerere hangu asi mhosva muchasara muchipedzerana namwari makandirwadzisa for 9 years handiti but achakutongai ndimwari inini handina chandichakwanisa kukutongai achakutongai ndiani ndimwari saka mwana akashayikwa aine 2 weeks akazodzoka akuda kunotena 10 years akadzoka aida kunotena 10 years 9 ainge atotena anga atosvitsa saka panga akuchitena kati anga asisina mwaka papa pasina mwedzi yakaondoti mwana achisvitsa mu9 izvi zvekuti munototi dzimwe nguva kana muchava munongoti ndakanga ndashaya mwana wangu for 10 years ngoti for 10 years kosi papa asisina nguva kuti asvitse 10 years mamirira pai makazomirira muri papi kuti vana vasvike kubva takagara tese inini nembavha namai Jose tese tiri 3 ini nembavha tatirimo tese tiri 3 uya angu hapana itaura nemunhu vana vachizosvika pano vachingosvika wakabva wamhanyira kakuna mai vavo kwese saniteve mastrangers vana vangu vasingatizivika so ini takabva ndangoti inini wangu mwana anga atochinjwa sitako ndobva ndatomuti Carlos iye harisivika saizvo zvikanzi anonzi Tawanda ndikati Tawanda yondimhoreso bhandimhoresa but chakandiitira fani chekuti ndirimo mukati ndakamuti yondimhoresa nditi akandimhoresa padzikira pana mai vake adzikira pana mai vake junior anga akutofamba mwana kangu kupesa akadzika but nemwana vakabva watobhonda ropa that day rorabva atotakura munin'ino wake zvoti zvaakutodya zveshe aakutomupawo junior yaya akutomuchemera achadodi kusiyiwa nani nemukomo wake ropa rakabva ratongodairana zvekuti pasina kana DNA zvaikwakwango kungozadzisawo but papasina chekutaura
usingazivi kuti mwana wangu aigara sei, pamwe uchiti pamwe airohwa kana kuita sei. Wakamboda kumurikukunyaso mutarisise here muiri wake kuti uone kuti handineni kuzi hapana kachawaibvunza kuzi mwana vaichengeta vana with love, with mother's love, kuzi munhu anga asina mwana. Makatozviona even mwana achitosvika. Aiwa vana vanga vakasimba. Kwanguri kumusha zvako but aiwa papa sina chinhu. Vana aichengeta zvakanaka. Because aichengeta with mother's love kuti aidiwo vana since ari munhu asikagara adi asvara. Makazotsanangurirwa imimi kuti zvizosvika pakuzivikanwa kunzi ava vakaba mwana wenyu, ava ndo mwana wenyu wacho, vana vari kurosa. Hanzi zvakafamba sei kuti mukadzi uyu abatwe kuti akaba mwana wenyu akazonoba futi weumwe? Zvakaitika ndezvekuti kuti zvizobuda pachena, murume nemukadzi vakanetsana. Saka murume aiti hanzi ndaiti pada akahura vana. Kozi hanzi paakauya newangu mwana anga asiri mwana uri kuzoti kacheche, anga ane big board. Saka hanzi paakauya nesu chingoti makuru kuti hanzi vanhu vaingouya vachiti vakaona mwana wobva wangoenda. Saka akarera vana vanga vasina mabhebhe. Kurera vana irira zvakanaka but pamabhebhe apa ndofunga dhiri rake raita dzaobuda. Kozvi pamakadhi zvese nokubaisa mabhebhe noti akabvunzwa mucentral kuti saka vana mabhebhe kadhi zvese majekiseni zvakandakabaiswa. Baby card akatoita dhiri akatopuwa makadzi evanhu akatukudza vana but pabhebhe apa ndopakaramba. Saka murume vanga vakunetsana kuti toda kutoresa vana mabhebhe. Saka murume akabva nomhangara nyaya yake pachipatara pakiliniki kuarisapi ikoko. Ndobva ansista incharge ndobva wati alright unouya naye. Saka hanzi anga ari masuwo ecovid. Saka ndakangoti kune mukadzi wangu atindeita hanzi tuye tuteswe covid. Hanzi saka uyu paakauya hanzi saka tichisvikawo hanzi ndobva tichisvika pachipatara mapurisa mubva auya. Hanzi mama imi mamutonzwa rumase kunzi vana vamuri kugara navo havasiyeni makavazvarira kupi. Hanzi ndopa wakatanga kundandama kuti ndikanza baba tokumburi mbobuda panze ndopa wakabva tamira ntaura chokwadi. Uyo wekutanga uyu ndakamuba kugolf complex. Wechitu uyu tikunzwisisa murume ari kufungidzira kuti vana ava pamwe havazi vangu amene kwaakavatora. Korunyire kupi rokuti vana vavari kugara navo havazi vavo? Chii chakaita kuti vanhu vafungire kudaro? Hanzi nemurume vana vacho wani vanga vakarasa. True, hanzi iye wacho haana mugara yamwisa vana. Aiti handiyamwisi, ndakanzi kuchipatara handiyamwisi. Vaipuwa mukaka wembudzi kana mukaka wemombe. Saka hanzi nemurume chandaizoti vana murume aiti vana anogona kunge akavahura. Vana ndevake but anogona kunge akavahura. Ndozvandafunga kuti pada pamwe anogona kunge akahura vana ndozvaitaura murume. Ndaitoti pamwe kuda vana akavahura sei asiri kupuwa mabirth record. Pada vana vakavazvara asi akavahura zvekuti ane pfungwa dzekuti vana ava vakabiwa anga asina brains asi kuti anga ane brains dzekuti vana ava anofanira kunge vana akavahura. Vana havana kubiwa. Paakaenda kuchipatara ainomhangara kuti kudii murume uyu? Murume akainonimhangara kuti mukadzi wangu akazvara vana but ari kunyimwa mabirth record. Zvinoitawo here vemutemo kuti kana mwana azvara mukadzi kana azvara anonyimwa here chi mabirth record? Iye mukadzi uyu akanga akaudza murume kuti akazvarira kupi? Wekutanga wangu aiti akazvarira kuHarare. Uyu wechitundu waiti akazvarira kuRisapi. Akangoenda kuHarare angodzoka achiti hanzi ndane mwana. Saka wangu ndiwo waiti akazvarira kuHarare. Kwasi murume akangoti chiuya mutonditambira ndatoenda kuHarare ndatobva ndatosvika ndichibva ndatozvara. Ko iye murume nokuti tinoziva munhu ane dumbu karinooneka. Tinoziva hedu kuti vamwe vanenge vakasimba asi zvinomboonekawo kuti munhu uyu anenge akatakura. Saka iye murume aisaona here mudzimai wake kuti hapana chashanduka paari kuti munhu anzi ane pamiri? Vaitaura kuti hanzi pamwe kuda pamwe panogona ane zvaisinzi kuzi dumbu rakanzi raitofota sekunge munhu akazvitakura. Noti aibva ndeva ndati iyo dumbu rako handite makudzwa nyangwana ndakarohwa ndozvandaingoita ndasingatakuri ndasingaite makudzwa. Hanzi kane murume raibva ndati handingakwanisa kumuitisawo nharo pamwe ndozvaarichi ndozvamatakuriro anoita. Aive munhu akasimba. Panguva yacho ine akandiorera mwana anga asina mbosimba zvekutodaro. Ndozvaitaura murume wacho. Vamhangara vapachipatara ndopakazodedzwa mapurisa. Pakuchitanga kumubvunzurudza ndopakazobuda nyaya. Hanzi pekutanga ndakamboendawo mapurisa. Hanzi saka nyaya yacho yakabva ingotsikwa inoshanda. Asi pandakazodzokera pechito hanzi pandakazoona mapurisa ndopakazondishandira. Naye murume ndomatsanangurira daita.
Makamutarisa mudzimai uyu akataura kuti ndine urombo ndiregerere ndaidawo mwana. Makamboona mukana here wekumubvunza kuti chii, akashungurudzwa here pakushaya kwake mwana, kana kuti iye murume akataura here kuti akashungurudza mukadzi nekuda kwekushaya mwana? Murume akati chidede akandiudza kuti hazvari ndandisina problem nazvo. Kozi hanzi vangu vana akatokudza akarera. Saka handisina problem nazvo. But inini handinokwanisa kubvunza kuti makashungurudzana chii. Chandakwanisa nguvapo ndakavabvunza kuti imimi pandakakutambidzai mwana, pamakanga makabereka mwana muri paGulf Complex, makazofamba sei? Kozi inini handina kwandakambofamba kure kaini. Asi ndakamhanda kushayai. Makazofamba sei nemwana wangu? Imi pandakakutambidzai mwana, makafamba sei? Svika ndakatora taxi. Ndozvandakwanisa kubvunza. Pamakazovharisa madhoo, akazviona here madhoo achivharwa? Anga atoenda, anga atobaya kare pakazovharwa chii. Akangoti ndichingoya ndakangofuratira ndopa akabva atotora taxi. Igedhi ripi, if I have to ask you, kuti paGulf tinoona gedhi raya riri kuna Chinhoi, kune gedhi riri kuna Mbuya Nehanda, kune gedhi riri kuna kwakanangana ne gedhi racho rigedhi rakanyangana neChicken Slice. Ndopa akangobuda vatongotora taxi. Akangotora taxi papa, vandipane petu mataxi tiwe. Ndofunga pana aifamba ndonotenga pashingori yakabva atotora taxi. Saka ndikazara ndozofamba nchido iye anga atoenda kare. Saka ndozvandakakwanisa nguvabvunza kuti imi makafamba sei? Zvokuvabvunza kuti mbamei mamakadii kana chia. Ndakwanisa nguvabvunza kuti imi makazozvifambisa sei? Pamakandipa mari pepe makazofamba sei? Saka ndakatora taxi. Ndomatisapira akabva aita. Mwana auya. Imimi mukutoti mwana wangu makatadza birthmark here mukaiona? Birthmark ndakatoti maseti mutase birthmark. Vakatoionenga iripo. Nanasi ichiripo. Apo vana vatojairirana nemudiki. Vana vakutotanga kutamba vese. Vati achibva kutanga kutoseka skanzi ropa radairana, ropa rakaoma. Vakatanga kutamba vese. Uyu anga ine mhandira dzake dzavanga wabva nadzo kumusha nechigubhu chake chejolly juice. Akutomwisawo munin'ina wake. Ndanga ndine zvimamega zvaidyiwa nemudiki nemaiyo. Uyu akutotora akutopa uyu vakutodyisana. Same applies naJose oneka munin'ina kake anga anofuti kadiki tatingode tiwana tokangoenzana. Uyu akutotambawo nekanzvadzi kake. Uyu akutotambawo nemunin'ina wake. Ipapo vana havasati vaziva kuti chii chiri kuitika? Hapana chavari kuziva, saka vana vakutongotamba. Hapana chamboti vana vari kuziva, vana vari padhuze panamaiwo asi vakutotamba nevanin'ina zvoti tichitongodhiskasa madhiskasa handinozoti vana vanenge vachingotamba. Ndozvaingoitika ipapo. Kana uine munhu waunoda kumuunza apa paditi kuti hana dziroverane, mwana apinda vangomhanya kuna mai vavo wavanoziya. Ndakava ndamuti Carlos zvanza akunzi Tawanda ichiona mhoresa mubva angondimhoresa bva atoti speed kuna mai vake kozi ndandiri stranger kwaari. Ndobva eneta mai vave akutoti Tawanda apa ndoshana vana vakubvunza mama kuchichiku mama handikumba kumama wiri kunuku mama kochii vakubvunza kamai vavo zvikanzi muchiende mukuenda unogara namai guru kuHarare une makudzidza kuHarare. Handiti waida kuenda kuHarare, waida kudzidza kuHarare uchitoda kuzoitawo musoja sezvakaita mukoma wacho mwana wababa hanzi handinoda kuita musoja samukoma Tino. Saka wakuenda unogara kuHarare uzoitawo chibasa chechisoja uchiona mukoma Tino. Ndobva wakudza futi Jose. Saka the moment aiti muchanogara namai ndopa akabva asonzi nemumwe musiteno mukadzi zvikanzi aiwa tsanangurira vana chokwadi. Usati ana mai guru vaudzi chokwadi vana vazive. Vanzwe zvichibva muromo mako. Kuruzi wakataura kuti makunogara namai guru. Ukutaurira vana ava zviri bad. Udza vana ava chokwadi kuti ava ndo mama vako nandakakuba. Iwe Jose ava ndo mai vako nandakakuba. Pavakaudzwa zvikanzi mama vangu chirudzii. Zvikanzi ava ndo mama vako. Iwe ndo mama vako. Ndobva angonyarara. Ndobva tatonzi takagara as a meeting. Nzi mana mai ava ndo vana venyu. Mai Jose wako mwana but zvakakwana zvakadaro hapana need yekuti but ma-DN anozoitwa since mutemo. Ndobva tatopinda mumota tatoenda kunoitwa ma-DN. Hanzi kudai apa munogona muri kunyebera mukadzi uyu tichi.
maka vana ndevake pamwe vana ndevake muchimunyebero kuti akakubirai saka tese takangoti matesti tiri 3 panaka mai musungwa mudzigara kakuusungwa isusu kumba vana vataenda nevana vakutendeswa kuhome saka takamboti ataenda kuhome kusocial welfare vana vakusainiswa mapibhonzo vakuendeswa kukati vana takangotera kwakune vana iko kuti ne vana mukomatino egara navo vanga vanhawo saka vana vangu vakangozemberana mukomatino kwese mukomatino ava ndo vanokura ndo vavanoziva mukomatino mwana wemurume akachengetwa nemudzimai uyu saka mukomatino ndo vanga vane vana pa tinotenga makeleteke chikafu yavafana wake vana vanga vari pana mukomo vachipiwa foni vachitambiswa isi tichitokwesa moti kuti tisitaitoo mastranger tedo toba vana kositaitosa moti diska mapepa akutosainwa chichichi vana vatotorwa vana vabva vakutonzi vana ana vabereki isusu tine urombo imimi handimaona vana munozoya kuno kumozotora tsamba kuti mozopota muchinoona vana vakuiswa kuwifood kundu kwavakuiswa saka munozouya muchitora tsamba muchinoona vana wakanzwa sei takarwadziwa apa ndaifungoti pamwe tiri kubva ndatopuwa vana ndaitengesa kamusika saka vanhu vese pandakavaudza vanhu vangu vakatomirira kuti ndiri kubva ndanoya nemwana saka ndichidzoka nokati kumwana wacho kati mwana ndakumupuwa vanhu vakadhini kozi vana vangu vakatasira kuti tiri kumirira mwana kuti adi auyi mwana auya kudaro takatora 3 months isati apuwa vana kozi pane pachitwa process ende process yechi yakandirwadza kozi ndanga ndakutsva mwoyo kuti dei ndichipuwa mwana fungu kuti chenisi dei ndichipuwa kasi mwana apa mwana wacho taitoti kana ndada unoona vana tiende tononyorwa tsamba kusocial welfare tonoona vana nguva yamaenda kunovaona vana vakaita warm up here kuziya kuti ndimai vauya zvakatora nguva yakareba zvakadii kuti Carlos adedze kuti mama akamboti mama ari ikoko here pandaisvika dzinenzi nguva mai Joshua aigonobatikana kwazi masocho vanga vane shop saka vaigonobatikana pamwe ndindaenda obva ndichi saka chiuya mutore mari kandonditumira mari move manotengera Jose pamba chitaenda tesa saka ndaiti ndikasvika nditi patutu atasvika chikafu chatoena zvaingotambira but aino takagara magara takaita ainogara kwake ega zvozvikuti kuti mwana ane stress ende pacho paakabva kumusha achizogara pahome mwana anga atodzikira zvozvikuti kuti mwana weka vana ava ane stress yekuratidza kuti zvizvikuitika vana vanga zvakamutora ngo zvaitoremera mwana nokuti vanhu site tikasvikofonzi ndo vane vana vekubiwa ka ndo vekubiwa ndo vana vacho kubiwa woti mana mai acho ende hamubvu ati hamaiwe hatibvunzi saka vana vaizvinzwa ndofunga zvaiva affecta vana so takaenda ikoko tingonokanzelwa kuti azvibva zvangoti njgonjgonjgo kosi makore ka kuti mwana understand kuti ndimama imimi you went for counseling taikanzelwa ikoko ko iye mwana obvious vanifanenge vaimukansela vana ikoko achiri kuhome ikoko ane here kana one day akati mama hana ingosvikongoti makadii zvino kuti ati mama zvinenge zvaimuremera even chero padhera chero ndazopuwa mwana zvina kumuitira ndaitove nekastress kekuti sika ndichanogara sei naye achanondigamuchira achanofarire kumba kwacho kwatiri chigare ende zvichaitika kozi ndakafara taona mwana nditi ndainonomuona kuhome tadzoka kuhome kwekwe tapedza tainanoona mwana tadzoka but ndanga ndakunzwa stress yekufunga kuti mwana tamuwana but achandigamuchire same kozi ndaiona situation yemwana kuti ndikaenda nomwana kwacho ende atenga zvese zvinozvikodzero zvokuti kuuya kwandiraibva ngoti ndinokumbira kamundisiro mari ndoda kuzotenga mari ndo vandamusenda tongoda mari zvikanzi $1 rinokwana ndo ndati alright chimirai tipe pana vavaiti angu toti angu oite $10 mozosapota muchimupapa kuti tiuye kunanga everyday kuwifood taisakwanisa kunanga everyday nokuti toda kutanga tanotora tsamba saka kuti uzombodai unoza zvinorwadza kuti mwana wakazvara unopirwa tsamba mwana wako saka ndaiti ndikambomuona ndokunopedza ana 5 days 6 days sandaenda sandovasira mari yekuti ndichambokava madhays aisandadi saka pakuta kuenda kwandaita kuenda nchienda pa 3 months zedze kozi mwana akawanikwa June July August takazomupuwa muna August imimi ndimi mega here maibvumidzwa kuenda kana kuti vese vehukama ndotinozva kuti paunowirwa nedambudziko vakawanda vanochema newe
kuna na sekuru, kuna na tete, kuna na vaibvumidzwa kunoona mwana ndiani nani? Hapana vaiti kana tida unovaiva ukamwa cheda unoona mwana vanongofana kunyorwa patsamba woenda. Saka vanhu manje vakabva vati iwe toda kunoita zvetsamba tinongozomuona paanenge auya. Zvichireva kuti uku maienda imimi, baba vaienda here? Tienda ini nababa. Kana baba vasipo ndaingoenda ini ndega namai Jose tritro. Ngachitaurai musi wamapiwa mwana. Takapuwa mwana takabva tafonera zvikanzi mochiuya. Marizautsi anga asati abuda takatanga tazofonerwa kunzi Marizautsi adi akaitwa mvanzi abuda ari pending, abuda asina kana signature kuratidza kuti vana ndiveni tamufanira kutodzokorodzwa. Makutoti ndomwe yetsvina ichi mhepo dziya dzatotanga kozi waona mwana obva wanzi asi wako ndobva taendeswa kunonchikoko. Ndoda kukudzorerai mashure. Kumashure kumaimboenda kumaDNA evamwe vana vachinzi havazi venyu asi hamuna chamainzwa. Even akabuda chinzi hazo yenyu hapana chainyanya kurwadzai. Batikanawo but apa manje apa zvazvine exhibit ka sikobva hanzi akabuda achiti ese haana kana sekuzoti vana ndevenyu. Saka obva vaita futi mamwe. Katanzi todzoka futi atanoitwa futi mamwe. Tanoita mamwe ndinambori neta kufona ndaingofona kuna ajachu zvaapapi. Ajachu noti Marizautsi tikati tobva taenda kwatina chimugabi ndakakusvika. Ngati zviri kunonoka ndokumbura kuti munditi maDNA zvikanzi aya habvumidzwi pandai maDNA nyika aya habvumidzwi angwai. Ndobva ndati ndatambudzika ini mwana ndakuda mwana zvikanzi handina mabatsira ndokuti kwese aida haabvumidzwi unogona kuzonzi matonyora kuti vana vabuda vari venyu. Zvakatora time kuti timere Marizautsi. Marizautsi achizobuda tasofana naajachu zvikanzi ewa Marizautsi abuda aita before Marizautsi asati atorwa ndakabvunzwa pasaidi zvikanzi amunombogara maita musikanzwa kozi mwana anozobuda achiti mwana ndewenyu asi pamwe makaita musikanzwa mwana asiri wababa. Saka tinoda kuti tibatsirane ipapo. Ndikati aiwa handina ndakachena zvikanzi it's okay. Saka ndobva ndazofonerwa kunzi Marizautsi adi abuda. Saka abuda akati akutsvaka kuti topuwa zvikanzi tichakufonerai. Ndobva wazotifonera atifonera zvikanzi mochiuya tosangana kunonchikoko kuhome. Mukaona musi wamakanga maudzwa kunzi mwana awanikwa kwakanonoka kuedza. Now you have to wait for 3 more months. The waiting was hard. Ainge zvazvakutobhuwa kwesi. Ndanda kutobhoyeka ndoti vanosongonzigisa kuti kubva wanyanyorwadziwapo kwomakore wakabva kumashure uko ubva wanyorwadziwa ne3 months. 3 months ku 9 years back dzawakasirapo usina mwana. Saka ingoshinga. Saka angoshingirira. Patasonzichiya titora mwana ajachu nevamwe kubasa ataenda kupa home. Waiva musi wechingani? Day hanchari nyimbo tanga patanga pari first wanga siri papasiri pa weekend. Ndobva tatosvika mapepa patosainwa. Makaenda na baba here? Tikaenda na baba. Enda naine na baba gogo wangu mai kwaifuti vauyawo so atapuwa mwana. Na teshara vangu vanga varipo tikaenda na teshara vangu. Ndobva tatosvika mapepa pasainwa patatonzi kana makasununga mutora mafotos vatatotora mafotos zvisina najachu nevana zvese tatotora mafotos. Vana vakanzi vana hativadedu tinongotora isusu. Ndobva tatotora mafoto tatotambidzwa vana. Saka isusu patikapuwa vana mai Jose murume wanga ine moto tatonzi pindei moto kozi mai Jose anogara kunoshitungisa. Saka vangoti chikusetu vatangodai. Saka patikasvika kushitungisa tichingosvika chingodza vanhu tichadi tasvika. Handina kumboti nguva kutogara kwandagarisa ndangoti chisvika handaumbona nguva yekuti ndise mvura mukamwa. Vanhu vanga vatuya nemota vojamba pano kati pane muchato here pane chikozi vairidza mota ichiridzwa zvizvo kuti pane muchato vachiridza bhero. Vanhu bva vauya ndiri kutosvika vanhu bva vatozwa kuti mwana auya. Vanhu bva vauya vakazadza mota rori yese bva vauya bva vasvika bva kuti hatisi kupinda mba hadinei mumba isu bva vazara yadhi yese bva vapfugama svikani toda kutanga tanamata tozotanga kufara. Vanhu bva vapfugama bva vanamata vakati Mwari zvakarema asi tinokutendai Mwari. Vachipedza prayer yavo mwana bhanzi pindai mota imamai pindai mota vanhu vakuridza pepe vanhu vakati muchato here chii kanzi mwana abiwa adiko. Vanhu vakubvunza akaunti vanga vakusha kuti noisi ndeti tisvika kujambanja vanhu vese vemujamba kuti mwana uyo auya mwana uyo vanhu vachimukandira mari vanomupa mari vachimupa mari akabata heti yake achikandirwa mari vanomupawo matisheti vanomupawo chii vanhu vachitaiva kuti afara vachipedza kuti vanhu mafara kwakutakura mwana kwakuisa moto kwakudzosa mwana.
nguva iyoyo unoza pazvinoitika nomboti ndiri kurota here, zvinhu zviri kunyatsoitika here. Nguva iyoyo, how was it like with you? Nguva iyoyo ndakanga ndine mufaro kuti ndaifara kuti akomana dhairera ratakamirira razosvika. But ndakanga ndine kamufaro but ndandine kakubatikana nekuti ndapuwa mwana but handisi kuziva kuti manje ndapuwa mwana ndichazomugara naye sei, zvichafamba sei, ende mwana uyu achandigamuchira sei, ndichii chichaitika. Kucounseling pane here zvavakambotaurawo nemi maererano ekuti kana mazopiwa mwana munozodai nekudai nekudai kuti zvirerukirowo mwana? Ndinotoziva kuti iwe munhu muhombe unokwanisa pamwe kukurumidza kunzwisisa, asi kumwana uku ndezvipi zvimwe zvekuti munoti zvekucounseling zvandakaudzwa zvakandibatsira? Vakandibatsira pakuti kugomuko kwakandichanzi munofanira kungomutrita the way amungotrita vana, kwazi mukada kuti ndoda kunyanyomudisisa nekuti anga asipo zvichaafekta vamwe vana ende zvichaita vana vanozokura nebitterness nekuti vanenge vakuti mama vanonyanyoda chimwana. Munofanira kungovatrita zvakafanana. If kana vese vaita musikanzwa, vese varoveni zvakangofanana nekuti vamwe vaibva vati uyu hatofanira kana kutomboiswa mbama, uyu igold zvikanzi aiwa the way yamuchatrita mwana uyu ndo the way yamuchangotrita saka vakandibatsira ende ndakakwanisa kuila kozi vakandibatsira kuti the way yamuchatrita mwana uyu ndo the way yamuchango, ndo zvandakangovaitawo vese kuti kana atotadza wedha ipo pacho paakauya pacho ainetsa nekuti anga asingakwanisa kusiya wedhi, ndaitotora shamu ndotorova. Saka vana cherobva kuti mama kumorova, ngati aiwa ndinofanira kungomutrita the way yandinongokutritai, kozi ndakatokanzelwa kuti makada kuti noti handitomuroveni but vakandikansela kuti munofanira kuti waitrina nekuti mukazoda kuti muzonyanyodisa hamuzozvikwanisa kuzvibvisa, nokuti isusu sevabereki titonewo mabitterness atinewo maweakness kuti mai vangu vanonyanyoda nhingi havandidi, saka munofanira kutongovada zvakadi zvapana. Saka ndanga ndatoudzwa, ndatone ruzivo randandotoudzwawo sikana zvazvina kumbozondinetsa. Akazotanga rini kukwanisa kudeedza kuti mama? Pandakauya naye papanga kutodeedza kuti mama, but aita time yekuti aingoti mama, nditi takagara mumba ikono ndogara kusiyera unogara kwake ega, ndozomudeedza kuti tawanda kundimudedzi nerangozita zairema aisina kurijaira, ndobvumana muti tawanda uya tigare kunoku kuwatsamwei, uri kudei, mari unotenga zvauri kuda, uri kudei, ndomupa kana mari mboende nei munoti. Saka nekuzotanga kutamba nevamwe vana achizodidi anambonetsekana kozi boys ranga rakawanda remaraini chichi akutambawo nevamwe vana kozi uyu munya na Jose vakangoenzana. Saka ndichingomuti muningi wako akangochinzi mama uyu anoita zvinoita Jose, ane musikanzi unenge waJose, ndoti ende aitaura nezveko ndandatodzwa kuti kana mukaona achitaura nyenyaya dzako aigara musanyanyobatikana nekuti ndoko akakurira ende zvisakubate musitokoti aiwa putseke handinzwa nezveko aiwa munotongoti nga zvakaoma saka maididi kana akakudza nyedzozo musabatikane, munofanira kutongozvigamuchira kuti tsika kwainakidza mudairo zvekuti mama taendawo mari ichona mama wandaigara navo imi mama munogona kubata gejo kati naza nambobata gejo asa munombokurira musha kuti handina ini mbokurira kumusha nzi ndaibata gejo nditendawo mari icho ndinokwidza gomo ndakadziga bhagidhi ndoti waigona nzi ndaikwidzeini esi mamugoni ati ndakambozviitira kupi achindudza kuti mama wandaigara nawo mama ndotero zvinhu zvakaoma taendawo namari icho ndanoita mari icho kutenga hembe dzangu dzekrismas mama ndoti eji yako iyoyo nzi asi mama muziye kumari icho ati ndakambomaindira kupi naye mwana wangu nzikai makakurira kupi ndo ndati ndakakurira kuHarare, ndakurira kwaifudhu, saka zvikuendawo mari icho nazvinambose zvemari icho saka ndaisaita sezvekumubva ndamuti handitodi kunzwa nyaya dzekwamai vako ndongoti saka aimaita time kuti mama saka tichazoenda rini kunoona noti tiri before satapuwa vana tichiri kumapurisa vakanditi mozotiwo mozotorawo vana mozouya muchinonochi vakatadza Mwari vakatovaregerera imimi munofanira kutovaregera, munofanira kutotota time kuti munofanira kuuya nevana vachiona vanhu kozi mai ava vana vavo vakatoita bondi nevana kuti chero vana vakatowana nanhasi ndamai vavo, nyange wakatokura zvazokushamisa kuti vanenge kuti toda kumbonoona mama nokuti nanhasi ndiani ndamai, even chero baba vakavarera vana musarwadziwa vana vakati vadowo vana nanhasi ndiani ndibaba ukozi vana baba vakatokura noti pavakabvunzwa vakati nanhasi bondi tinawo nanhasi ndivana ava ndinovada nokuti ivo mukoma tino vaigara navo vaitoita time yekufona kuti makadii mama akadii tawanda nezvekuti omera
kosi tatokura tatojera kuti kune vapana vedu Tawanda naJose. Mama ndandaka amene kana makasunuka ndachikumbura kuti ndizoyasonochi Tawanda. Ndobva ndabvunza baba Charlotte, baba Charlie, oba anditodi kuvaona. Vari kudei chichi. Ndobva ndanzwone vamwe ndobvunza masaidi omwe wandikanzela kuti mai Charlie anodzosera ndiMwari. Vakatadza kwari tudai vakabata mwana wako wakauraya. But vakachengeta with mother's love kuti vaidiwo mwana, but iwo ufano simba ukasungira chigombo. Ngati ndakatovaregerereni. Zvoti pamwe dai vasinawo kuvasunga ndakatosvanzi manje mutemo unotonga matongerawo. Ndakatovaregerera. Cause haisi mushoyo. Sometimes pana mai tokunoita mama situations nekuda kwekuti mama marriages pamwe akatoita situation nekuda kwekuti aida kufadzawo murume aida kuti umbe yake miri kwasi kwacho kwainzi anga karoho yakapara nokuti anosvara mwana. Saka aida kuachivhawo kuti akwanise kumirisawo imba yake. Saka ndakavaregerereni. Saka vakangoti munokwanisa kuti muuye muchidi muchivawo. Saka nditokumbura mama ndizopota nchiona mwana. Kati hapana chakashata. Baba uyo kati ndidi. Ndopaakazondifuna kati mama ndofamba sei. Ndabva kumushana baba ndandatumirwa chibage chekuti ndizodi musu pamukomana asodi anofarira kukanga chibage chimwe chanzi mumugaisira adye purechi. Ndobva ndatobvunza pana Gogo ndikati ndotambirere zvinhu zvikanzi aiwa kwasaka nyango ndikada kuti hanzi tikutya possessed yekuti urwe kana uri urwe yakatoiswa kare for 9 years back pamwe kana akatoitwa zvakaitwa saka akutye izvezvi tambiri hazvina kuipa. Ndatotambira zvinhu zvaizvo mukoma mva atoyasva mama ndokumbura kutora mafotos ndobva kutotora pamafotos vari pamota ndobva atoti manje mama handizozive rodhi yekudii kuzoti ndofamba sei ndatarika tikwire ndatokwira pandazokwira mota yekuzodzoka futi kuno kubheki. Iye zvino izvi mati makamboudzwa kunzi munofanira kuemboenda navo wachinoona mai avo makazomboenda navo here akazomboenda here? Handisati ndamboenda nawo. Achiri kutaura here zvamai? Achiri kutaura here zvaJose? Izvezvi pane time haachatauri nezvazvo. Pane time anombobvunza kuti mama mai Jose mumbotaura navo ndoti ini ndaivafonereni mai Jose wacho hambofona saka handisi kuziva kuti waiwo asiri kufona pamwe anenge asino airtime. Zvichireva kuti vana ava kuparadzana kwavakaita vachibva kuhome Jose naTawanda havana kuzoonana futi? Havana. Ndikutorei kumashure. Mai Jose vakabirwa mwana wavo makore mangani mushure mekunge mimabirwa? Wangu anga ane 7 years anga ane 9 kabva wachinoba 2 years. Vakarera mwana akura akabva wachinoba Jose naTawanda vakasiyana 2 years kosi Jose anga ane 7 uye 9 years pangu vakasiyana 2 years. Mukuramba muchidzokorodza kuti vakachengeta vana ava with mother's love. Iye Tawanda anotaura kudiwa kwaaita machengeterwo aiitwa here kuti zvinhu zvamakatona zvaitove pachena kuti vana ava vakanga vachidiwa naamai hongu havana kuvazvara vakavaba asi vakavapa rudo rwaamai? Vana vaidiwa, vana vangu vasinawo problem. Vana vaivada ende vana vaivachengeta saka papasina problem. Vanhu dzimwe nguva hatinzwisisi. Ndinofunga kuti kana ndikakubira foni ndangokubira foni asi muridzi wefoni anenge achiti mufoni mune vanhu vandoda kufonera, mune mafoto angu, mune mamemories angu, mune zvakawanda wanda. Kana kuti munhu akakubira badza iye kwake karungona badza haasi kuzoti badza iri ndora ndiroitisa maruva ndigodai wandibira chiri kupfuura badza rawakabata. Mudzimai uyu akaba mwana asi dzimwe nguva handicho chete chaakaba chichekuti munoti mimi hongu akanga atora mwana asi muupenyu hwangu pa9 years idzodzo ndakabirwa izvi nezvizvi. Kutoranga kukanga sakakanganisa but se pakurarama kweupenyu hatingazo zvimwe zvokuti akatondikangasa zvakawanda life mangu zvakawandisa zvokuti handizokwanisa hangu zvozvitsanangurira but akandivhenekedza zvakawanda zvakadzosera zvinhu zvakawanda ende nekwandakarorwa nemumba macho marriage zvakavhenekedza zvinhu zvakawanda saka akatadza but akavhenekedza zvinhu zvakawanda mulife. Iye aingoti ndaba mwana chete asi akakubirai zvakapfuura mwana. Akandibira zvakapfuura mwana. For 9 years akakubira rufaro.
because paripo pekuti unoti kunyangwe ndane vanhu vamwe asi avambofa vakareplace uyu chokwadi kunyangwe dai kuti maibereka vamwana 10 hapana pawaizomboreplace mwana akanga atorwa chokwadi muchitaura namai Jose nokuti pane pamwe pekuti dzimwe nguva tinozombozvino zvinoitika kunzi munhu wabirwa chakati dzimwe mari chai munhu anorambwa kunzi wabisa mari yangu chokwadi mai Jose zvinhu zvavo zvakaramba zvichifamba zvakanaka here kuti mukukurukura vanokwanisa kwakatokudzwa kuti ndakavhiringidzwa pakati nepakati mai Jose akabva tosiyana baba Jose nekuda kwemwana anga abiwa makabva tosiyana kosi murume anga kutotiperekedza tichiita zvekufambira mapepa zvese vanga yato second marriage yakatofhiringika imba yakabva yatoparara handimi yenyu mai Jose zvichida pamwe tichazowana mukana wekuvaona asi mai Jose vanoti mwana akabiwa sei imimi wenyu akatokuberekerai akakuti asi zvosiri kunzwa zvakanaka tenga drink uyu akasvika mai Jose vaitengesa mutsvairo kumbari saka hanzi akasvika mukadzi ati ndikuda mutsvairo yakawanda saka paunotengesa pepe vanga vasina mutsvairo yakawanda hanzi tini kwatinoisa kwatinostokera mutsvairo saka akabva ndinoda mutsvairo yakawanda saka ati ndoda mutsvairo yakawanda zvikanzi gende nokutorera zvikanzi andipei hangu mwana saka the moment yaakati ndipei mwana paakavatambidza mwana uyu akabva pauri kunotora mutsvairo vachidzoka vakangosvika yanzvimbo chete mwana atoenda pavakazoti nei pane mukadzi wandapa mwana anga ari apa uyu akabva atonoti hanzi kaJose kakari katikitiki zvotiro dai anga ati munhu apa unozvara vanhu vaizvibhilifa ndokuba kwakaita Jose anga atobvunza kuti mwana anonzi ani zvikanzi mwana anonzi Jose saka uyu akabva angonodedza kuti Jose anambochinja zita noti hanzi kaJose kanzi ndakangokazvara kari kadiki saka kakari katikitiki zvotiro dai akanosvika chiti ndazvara zvazvakangoringana zvakakwana zvakadaro ndomaitikira akaita pana mai Jose ndokumatorwa akaita mwana nokuzovanhu pakazongowanikwa wedu vana vanga vakutoereswa mutupu wekwagumbu Jose aiyera mbisi ava ndana kushungu vanga vatoekwa gumbo noti iye mwana aibva ati mama ndaitoenda kunhamo ndinochema sekuru kandisingazoti havasi sekuru vangu nditonzi ndinoonekana nasekuru ndisingazoti havasi sekuru vangu nditoti zvinowanikwa mwana wangu upenyu zvingabva zvaita sei hatisiyanei nazvesu zvinowanikwa upenyu panoitika chinhu mashoko anowanda chokwadi kunge mimi patakapedzisira kutaura muchiti pakauya munhu achinzi arega ndimutore mungazomubisa kana kuti mwaitofunga kuti mangopa munhu nekuti dzimwe nguva pasheka munhu atobvunza kuti iwe unopa munhu wausingaziye mwana zvinodedzerwa zvakawanda wanda pakabuda zvakawanda zvoti handizokwanisa kutsanangura zvakarema zvekuti handizokwanisa kuzozitsanangura zvakasiyana siyana ndapi mashoko amungade kutaura kumhuri yeZimbabwe nekuti makati mimi muchienda kumapurisa makaudzwa kunzi mwana wechi12 abiwa zvichireva kuti makanga musiri mewe kutanga kubirwa mwana kune ipapo nguva iyoyo pepa tori ne12 vanga vabiwa iwiki iyoyo chete sezoti after ameno mwedzi yadatabva vakanga vavangana imimiwo after mwana wenyu abiwa kune vamwe vakatobiwa pamusoro chamungade kutaura imimi kuti vanhu vanzwisise zvino what you go through kana wabirwa mwana chi zvandinoda kusiyira zvinji yeZimbabwe ndezvekuti vana mai havasi wese munhu kuti anenge ane mwoyo wakanaka kuti anenge achiti ndipe ndikubatsire kutakurira mwana iwonoko ndandasangana nemunhu kuti anenge ane mwoyo wakanaka ada kundibatsira kuti kuberekera mwana vana mai vakazvitakura nevane vana mufana kuva nekuchenjera kuti havasi vese kuti tokutakurai mwana ikonezvi vanofana kuchenjera kwesimbavha dzawanda dzazara ndozvanoda ngosiro ruzhinji reZimbabwe kuti hatisi tese tinenge tine mwoyo chena tinoti tichirarama kuti tichirarama nezvakasiyana siyana vanenge vane zvanenge vachitsvagawo mukurarama ikoko ko vanozotaura mashoko ava zvamungade kuti munhu anzwisise kuti pandinobirwa mwana paipe kuti munhu paanobirwa mwana zvinhu zvavano experience kuti zvinhu ndivo vanenge vari mupani vari kukangwa vanhu vobva vataura futi mashoko vanenge vachitaura mashoko nyaya yekuti vanenge vasati vapfeka bhutsi yacho inini pandakatombonzwa ndisandabirwa mwana ndatosumuka wangu mwana pane mukadzi akabirwa mwana kushowground saka ndichitonzwa paredhiyo ndikati nemi zvinoitika izvozvo kuti munhu anobirwa mwana but I wasn't believe kuti nini zvichatosvikawo mubhutsu dzangu saka zvinotosanganikwa nazvo muupenyu saka ini handambobhilieve wotiwo ndichatosangana kuti mwana anobiwa chirudzii naini chirudzii zvinhu mwana atoshayikwa chirudzii zvinotoitika
Saka munhu anokwanisa kutaura anenge asati asvika mubhutsu dzacho, anenge azopfeka bhutsu dzacho unenge usina chekutaura ko zvinenge zvazokuvinga. Zvakangofanana nerufu kuti musi warinokuvinga warati gogogoya, hapana anotarisira kuti inini handidi kufa, kana kuti handidi kufirwa namai vangu, handidi kufirwa nababa vangu, rinongokuvinga. Ndosema applies nekuti vanhu vanongotaura kuti kuzobisa mwana zvinenge zvisati zvakuvinga izvozvo zvisazosangana newe. Zvikasanganza unonewe hautauri zvakadaro. Matambudziko nematambudziko anosangana nevanhu kurarama. Mashoko amungade kutaura nekuti after 10 years kozati musi wekutanga wechitu uchiri nehope yekuti pa mwana wangu anowanikwa after week, after a month, after gore, asi kuzoverenga kusvika takutobata 10 years ndofunga mama toti zvaendwa zvakaendwa hapana paita sei pandichaona mwana. Chii chamuda kutaura nezvakaitika muupenyu hwenyu kuti mimi makazowana mwana after 10 years? Chandoda kutaura ndechekuti handina mashoko ekuti ndikwanise kutaura. Ndoda kutaura kuti vanhu munofanira kungoita nefaith kuti kana ukasangana nechinhu vanenge wasangana nacho muupenyu usarase tariro nekungopfugama uchiudza muridzi weupenyu kuti unogona kuitawo situation yekuti unogona kusangana nayo mukurarama, but usaite give up. Unogona kurasa tariro uchiti Mwari havako, asi ndinongoudza vanhu kuti inini ndakaona kubata kwaMwari. Ndakaona Mwari vachifamba nemakumbo kuti handina kumbopilika kuti mwana anobiwa agodzoka. Ndakaona testimony mulife mangu, ndakaona kubata kwaMwari kuti handina mbenge ndakatozofungidzira kuti mwana uyu ndichazinge ndinaye, ndichazinge ndichigara naye. Ende mwana wacho akatosiyana nevacho vana vangu vacho ndakakudza ndichirera, akatosiyana. Masiblings acho akatosiyana because uyu wacho wandisina kurera ndiye anotondibatsira basa kudarika vacho vandakarera. Vacho vandakarera vacho vakatobhodoka, vagoni kana kutsiga paketi. Manje uyu ari active, anoshanda zvese. Kana gejo anotondobata, ava vatosiziva zvekuti kunobatwa gejo kana kunodi, hapana chavanotosiya. Saka ndoda kungosiyira zvizhinji reZimbabwe ngoti inini ndakaona kubata kwaMwari. Ndakaona Mwari vachiuya vachifamba nemakumbo muupenyu hwangu, noti ndo unonzi munana kubata kwaMwari ndokaitika. Usi ndandisisina tarisiro ini yekuti mwana ndichamuona ndichange ndichigara naye, ndandisisina. Saka ndakaona munana waMwari uchibata mukati meupenyu hwangu. Muupenyu dzimwe nguva kana tawirwa nezvatatu takatakura mutoro wacho, asi totozoziva kuti kune vamwe nguva vakatitakurirawo. Zvichida vainamata vaiti pavanenge vachinamata vanenge vachinamata nezita redu tisingatozivi. Chii chamungade kutaura kune vanhu? Mataura kuti even pakawanikwa mwana pamwe hamutomboziva kuti ndevanani vakauya panapa vaifara kudaro. Zvichida pakati pevanhu ivavo pane vamwe vainamata day in day out vachinamatira mwana iye. Zvamungade kutaura? Zvandoda kutaura ndezvekuti ivo vese vaiswa munamato nevo vakaiswa munamato vasanamatire ini chete, vangoramba vachinamatirawo nevamwe vanenge vanzwa kuti kune munhu asangana nedambudziko, kuti kune munhu kuti kana kuti asangana nedambudziko ndakangosangana naro iroro, vasanamatire ini chete, asi varamba vachinamatirawo kuti kana tikangonzwa kana paredhiyo kuti kune mukadzi aita zvakati, kune zvazoitika zvakati, vasazoitira ini chete, asaitirawo nevamwe. Mai vaCarlos vati ivo ndakaona Mwari achifamba nekuti mwana kushayikwa kwemakore ose iwayo ozodzoka ari mupenyu, ari mutano. Tinokutendai kuva nesu pachirongwa My Story. Musakanganwe kutandara nesu zvakare pano paDestiny TV muzvirongwa zvese zvatinokuunzirai, kusanganisa My Hustle, Twice a Mother neiyoyi My Story, uye nyaya dziso dzatinofamba tichitsvaga zviri kuitika munyika mese munomu pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Musakanganwe kuita subscribe.